Vachangobva kugadzwa kuva mutungamiriri wenyika yeZimbabwe vaEmmerson Mnangagwa vakati ivo hurumende yavo yakagona kupedza nzara zvikuru sei kumaruzevha munyika yeZimbabwe, uye vari kuti nyika yavo ndiyo iri kukura kudarika dzimwe nyika dzose mune zveupfumi muSADC region. Regai tinzwe zvizere vachitaura. We are recording unprecedented development and economic success milestones. For the last 3 years, our country has been the fastest growing economy in our Southern Africa region. Further, Zimbabwe is prioritizing the eradication of poverty and improving the quality of life of our people, particularly those in rural areas. The empowerment and the capacitation of communal and small-scale farmers has seen us realize food and nutrition security at both household and national level. Vanonzvera zveupfumi hwenyika vanotoko akataurwa navaMnangagwa haazi echokwadi, sezvo nyika yeSouth Africa, nyika yeMozambique, nyika yeBotswana, nyika yeZambia, Namibia nedzimwe dzakawanda dziri mudunhu reSADC dziri kukura kana kuti dzakakura mugore rakapera kudarika nyika yeZimbabwe. Takatarisa chichemo chavaMnangagwa vari kuti ivo zvirango zveupfumi zviri kutarisa nyika yavo kukura, zvinoreva kuti hazvingagoni kuti ikure kudarika dzimwe nyika dzisina zvirango zveupfumi izvi. Regai tinzwe vaMnangagwa vachitaura mashoko aya. We strongly condemn tendencies by some powerful countries who preach peace, human rights and democracy, and yet clandestinely fund conflicts and the unconstitutional change of governments for their own narrow interests. We further condemn the use of unilateral and illegal sanctions as a foreign policy tool at the disposal of some powerful nations, such as those sanctions imposed on Zimbabwe and the countries like Cuba. Such actions hamper the trust, global solidarity and the multilateralism we desire. It is important that we channel our collective efforts towards building peace and driving forward our development agenda for shared prosperity. There is much more that unites us than that which divides us. Zvichakadaro vanoita zvematongerwo enyika vari kuti vaMnangagwa havasi kutaura chokwadi, mushure mekunge zvikoro zvekumaruwa zvakaparara uye zvipatara zvekumaruwa zvichinzwisa tsitsi. Vanotaura zvekare vachiti zvipatara zvemuZimbabwe hazvina mishina inorapa kenza uye hazvina mishina inonzi mascan, iyo inoita kuti vana chiremba vagone kunge vachibatsirika pabasa ravo kuti vaone zviri kunetsa vanhu pavanenge vachirwara. Uye nyika yeZimbabwe zvekare vashandi vayo vari kugara vachinyunyuta nokutsutsumwa pamwe chete nokuramba mabasa nekuda kwemihoro yavari kutambira iyo isingagoni kuti vange vachibhadhara mafees, kutengera vana nhumbi, chikafu, marentals pamwe nezvimwe zvavanodavo mukurarama.